You're doing the live now. But why are you not doing it? I was doing. How? What? This I'm going to throw it at you. Besides you, Baba. Shakir. Shakir. Josephine, do it has been long, Joshua. How are you? Shikaipa 550, guys. Shikaipa 550. Shikaipa 550. Shikaipa 550. Shikaipa 550. Tegaiva me guys. Share life me tegaiva. Tite chioni sana mundi tegero mundi dedzero futi vanhurume vauye pano. Tidedzerewo vanhurume futi vauye pano. Dedzayo vanhurume futi vauye pano. Tionesane. Dedzayo vanhu vauye pano tifone. Sisi Sonia, how are you? I tried calling you. Apparently your phone is just ringing and nobody's calling. It's I don't know, maybe busy. Kwaipo pakudidwa. Ndikutaura zviri kaniya. Ndikutaura zviri chaizvo zvatisi kuda kufirita ka. Ndikafitira tibatsirani. Toda kutaura zviri tichionesana zviri. Anditi because zvimotsi yocho unozonyanya. Nyari long time, happy new year. Where were you? Puhu chaiyo varume vari kuidliswa mudzimba umu. Asi sometimes ukazoda kunyatsogara pasi uchinyatsokuongorora kuti nemhaka iyo vari kudliswa dhodhiri. Anoona munotoona kuti munhu anenge asvika pakaoma. Handiti auya here. Dedzanai musvike ndikupe nyaya. Dedzanai mukwane nhamba ndikupe nyaya. Muzvihwire. Mozondiudzawo kuti muri imi guys. Handisi kuti dlisai vanhu dhodho. Handika asi tongoti muri imimi guys. Hanimaona zvaitika izvi tongoti ndiwowo umwe munhu ka. Vangani pana panofunga mweya kuti rega ndidlise munhu. Kana zvadai vangani wedzai vamwe vauye wedzai vauye tikwani tikufamba chaizvo 2400 anzani mukwanizo ndiani mukwanizo on time design I don't know this one. Hands alpha sugar kabatwa nezuro guys. Thank you very much kuma diaries akaita alert. Sugar kabata nezuro abatwa the power of social media. Sugar akabata abatwa nezuro kune ma diaries akawanya yapano vakaona kamskanda kataka posta kaya vakakafollowa ma diaries makangwara manondipasa manyemwe vakakateverera vari kumasiro kusvika vaone pakakapinda vakamhanya vakaenda polisi ikabva yasvika pamba papa yakabva yasvika wana sugar arimo ikabva yabata vanhu. Sugar akunotapirira vanhu ari kujere uko. Ndokuchanotapirira varume kuko ari kujere kuko sugar iyoyo. Enifa marume, how are you? How is Botswana today? Hanzi ndinokuziya inini. Okay, all right Mukwanifatso, all right. Love you. Hanzi, can you see his picture? Andina picture katobatwa atoda sugar yake ari kumasauzuko. Imejakai? Yamejakai. Yameda kesi tochinyatso kuiona kuti aufa shugeta sugar right. Aiwa, that's good news. Akabatwa vakaacta madiaries fast zvinonakidza. Right, itai guys, itai muchidedza umwe tisvike tatofamba 420. Messi Mudzonga, you are back. Most of you guys were not happy new year. Vanga vasipo vakabva kuZimbabwe manje vanga vari ku me, I love you too, Tete. Thank you very much mfana Mkwanazi Fatso. Vanga vari kuZimbabwe vese vakadzoka iko zvino mabasa adzoka and everything is now back to normal. We welcome you back. Handika Mwari vakakutirai zvakanaka, Mwari vakuchengetedzai mukadzoka tiri mugore dzvatiri tese. Handitika tinofara chaizvo kuonai takakwana guys. Tinotenda. 263 463 100
470 aiwa tukufamba kwanzi ndikutosuvira kuti imwe brother yangu itoridyiswawo chero nyoro dhodhi zvagwadza kushungurudza mwane vanhu ndovana tete vatinoda vakadai vana tete vanomira nevarora vavo kwete kuti unonge uchitoti murora ngashungurudzwe hana basa ekutobatsira bhudha wako kunonyenga vamwe vakadzi kuti ashungurudze maiguru vako saka ivo bhudha wako ingovadlisai renyu iroro ingoitai muvadlise renyu iroro kuti vakauri handei guys handei tisvike guys hatisvike number tisvike pa500 kanofanira kuzi ngavadlisiwe kopa vanenge vachita utsinye wamunenge muchiita utsinye asi munhu wakabva kuvanhu 9 ende gore rangu rekuvengwa nevanhurume gore rino gore rino rovengwa kazvirega nevanhurume but kana zvisingadi kunyatso kundiona neziso rekuvenga vachinyatsoda kututa samafacts zvetechitauraka ndezvinenge zvine kauchokwadi mukati ndechitaura zvinhu zvine chokwadi mukati toipa 495 497 andimona ndechitaura zvinhu zvinenge zvine uroi lizi uroi asi zvinonge zvichiitiwa zvinozokonzera ndo panonetsa right tadzoka guys welcome to my life tadzoka pano ndine nyaya ndinayo handitika regai tifambidzane nenyaya ishi tikunudze kufambidzana nenyaya ishi tizvinzwire ndati ndiri mukati mekufamba umu guys ndokusangana nevhidhiyo yandibata moyo yandiita kuti ndifunge ndikati no I have to bring it kumadiaries kuti munyatse kuzvinzwira tionesane zvinhu zviri kuitika ndika we are not going to take long guys, we are just going to take about 45 minutes to an hour tapedza vamwe vanozoona chachimunya handika right handei mai vari kuchema makadipoti tiriani mchifarawo inini munozi ani munochemei inini star munozi vat Antonio Jackson from Mozambique. So ndiri kuchema inini kuti zvakandita maZimbabweni ka zvakashata ndikarorwa nemuZimbabweni inini handitika but muZimbabweni uyu ndakaite nhumbu yangu mwana akapinde muchupu umwe mushibereko handiti right after that wana ana kubata matwins ndava ndaitwa op asi first born yacho ndinayo but second ndo zvakaite mwana muchupu mushibereko wana ana kubata ndava ndaitwa op ndaitwa op kainini kwazi nana tete wake aiwaka aufana mubarisa futi nekuti muno kuMozambique ungambarisa futi waite opoka akafa tese takupera kufa ini ndikazvizwa ndikataiwa musadaro ini musofi ndakabvawo kumarikicho tosvika vanhu vari kunditaura mumba mangu asi ari kuya zvinhu zviri mumba mangu zvondiri kurikicha rendi yacho ndini ndaibhadhara murume aingogara kudai handiti after izvozvo ndikatova vanhu wendi zvari kuita ndikatoya baba yemwana kana mai kutaura zvakawanda ina handizvikwanise mazvita asi hama idzi dzakaenda notaurira murume uyu handiti akati shenda notora umwe mukadzi usikamudzi indabva ndazvizwa ndabva ndangostika zvangu anambotaura zvakandoti shuwa murume uyu wakanyatsondibvisira kudai mare handitika nhasi wakundirasa nekuti ndaitwa op handidiwo muri here handidi kuita muri kufadzana asi apedza murume uyu shuwa akabva atsvaga umwe mukadzi abva abuda auti muZimbabweni iyeyo ndabva ndagara anatiza mwana wangu nekuti ndinoti ndikatiza mwana wangu ini mai nababa handina saka kushungurudzira kumwe ndaita ikubva ndichiri mudoko ndichikuraka mwana ifuti ushashupika ndabva ndashingirira ndiri muZimbabwe ndikuchengeta mwanayo asi vanhu vaMwari hapana mari kuti ndiendese mwana wacho kuchikoro ba mwana uri kuda kuenda form 6 pasara 3 days kubhadhara school fees mwana unogona chikoro ini hana mari yacho saka ndizivo ndoitawo seana Mwari ndibatsireiwo hapana mari yacho ba wanhu nongoti une mari asi ndoita mari kicho ini ndoita mari kicho even ikatenga maplate nemakapu munhu akakwereta asi kutobhadhara apa start yacho handina asi kana pane ashandipawo start ndinombozvimirira hangu handitika ndichiitawo start yacho ndichienda noodhawo kunze kwenyika ndichidzokawo handisisina mari mwana izvozvo uri kuchema haana unifomu haana mari yacho hapana chiro ndini basi ndini hama yenyu ndini ndibatsira vanhu vaMwari
asi after that ininika pane munhu wakazoti right. Mirai ndofunga iyi yakatapa mirai ndikupei panekaza right. Ngatitei so guys, kune vari kuti video taiona, yes maiona video imimi anditika vamwe havana kuiona same like inini ndanga ndisina kuiona anditi ndaionawo nhasi. Saka iwe kana wakaiona antika uchiona kuti iwe wakaiona imboenda hako antika wozouya kana pakuuya zvaningosina kuona because artists takaona video anditika please ngatilemekedzanei 5 anditi ndiniona 9 ndikati wakura kamudhara but usazondisiira mberi enyu ndini ndibatsirwa nomwari. Asi after that ininika pane munhu wakazoti ndinoda kushengetedza chichi after 5 years ndarambana nemurume wangu ndinoda kushengeta chichi chanditika tichifamba tafamba anditi munhu uyo une motikari ndikati apa mwashabatsira mhuri yangu inanda kuziva ndikubatsire wana wake munhu uyu uri kuti ndakarambana akadzi 5 anditi ndiniona 9 ndikati wakura kamudhara but usazondisiya akati kana sasafanawo ndikamusimudzira anditi akaite mari murodhi irodhi yoyo achienda kune unoita basa rei murume wacho unongofamba nechimota chake ichocho achitakura vanhu achienda chimota asi mota inotyisaba chimota achida anditika after izvozvo zikanzi ndiye inini ndaingokutakurawo mawizwa kutsvinya after 8 years kwazi ndaingokutakurawo mune shuwa maiti imi maishanda sei naye ndaishanda kuti inini ndiri mumota anditika waingoti uri mukadzi wangu ende kumba kwake ndikasvika anditi ndikambogara ndakona akadzi 5 akabudirei but murume uyu unowanza mazvona atisitola nenyika inini anonditora beni akati chuya zviye zvekudaidza tichimboyawo nepaumba ndobva ndaenda paumba veve asi ndiona sikireti iripo ka ini ndakasvika mumba make ka mune washe inobva kuno kuchibuda uko ndindakairongedza kutanga kuwacha paumba ndikarima anditika kuratidza pakasviba hapana garden ndikadhiga anditika ndikaite muriwo mavheji ndichienda kumba kwangu ndaiwe ndichienda chipikira wana ndichienda handiti but after that munhu akushita kuti inini manjika ndini ndanya basa paumba elaki kuti inonzi isisi wepaumba munoti musikana webasa asi ndandisi musikana webasa munhu wese kana uye ipapo anonzi musikana webasa but asi musikana webasa anoshiya futi asvika wobara wana ipapo woenda mazvinzwa ashikuri musikana webasa apedza izvo aunatowa kuite mari ini ndakasvika une bhachi richisunga newaya kutaura kuti pane nhamo munoziya uya mushungurudza asi kuti ucheme hazvidi nekuti unenge une mota asi ini ndichisvika ngataya baba yemwana yangatigarisane kuti makura handiti but hawana kuzviteerera ndanga ndisizoti wanhu wese waitizaka inyaya yekuti ari kuwanza murume iyeyo nekuti asi unondibatsira unogona kupa munhu mari kudai ndakatarisa mari ndiri kushanda inini kupa mumwe munhu mari inini ndiripo ari kunditsvinyei ari kundishorei muri kuona buti saka ini ndikati aiwa kana mukuona ndizvo zviripoka ini regaite stop kumbokaza uite stop nekuti nguva yacho inenge isati yakwana but munozati pa 8 years ka wana anenge asimuka wana wake izvozvo wako tichifambidzana mazvinzwa right musi wa 31 December handiti takwenda kujanuary after Christmas ndizvo right abva tichi wamwe wanhu amene akakwidza anhu emusika anondiziya wanotengesa abva asvika pamwe panonzi papa muparwizi zvikanzi mota yapera mvura ndabva ndatora zvigubhuratidza kuti ndiri kondakta ichimanya ndiri kushanda achitaura kuti ndobhadhara mwana school fees wangu inini asi asi kubhadhara mazvinzwa ndachera mvura ndibva ndauya ndizwa vanhu ari kunditaura munotaura madam boss kuti yes chichi iye akaramba ndichizizwa asi anga achitaura makuhwa kuti aiwa uyu asi mukadzi wangu kundinyeya inini handiti asi ndakamusimudzira zvinhu zvekuti aiwa ngatiende takadai chitemu tumare tiendesewana kuchikora handiti ndichiitawo tsitsi ini nekuona zvomwari asi iye wakuona tumare ndaita gurupu handitika abva ataiwa akauya achaite bauti handizvo ndobva ndanyarara handisi kugona shona here yofala portuguese handigone shona here ndikutaura shona handiti right kwazi asi madam boss hari uchera mvura asi madam boss ndikati anhu ari kutaura
Imweni ndabva ndangobudikira kudai wanhu wesavhastika. Maona kustika. Ndikati wanhu ari kustika ndikati ndabva ndakabata zvigubhu kudai uratidza kuti ndiri wenamo. Dai murume akandibatsira mwana wangu ende kuchikoro asi iye ndakubatsira iye wanashinda kuchikoro munoda here wana kuti aite zvakanaka kana kuti iye wacho ngaite zvakanaka. Ini ndoshandira imwe mhuri handiti kwa wangu haasizoshanda alright mukaroora mumwe mukadzi amushandise here wese wacho amuwashandire. Saka naiwe wakuti wangu ngaagute wangu ane nzara uri kutaura kuti chi ndabva ndanyarara handiti asi kana yabva abuda mota abva aenda nematengo awo. Ini anotaura nemunhu ndikasvika apa pamaguru apa akapaka mota ndakangotora bhegi rangu iri ndabva ndangobuda ndakarowa pasi netsoko svika house kumbaku. Mirai Kusvika house ubva panapa mapaona kusvika uko kure asi ndikafamba netsoko kuti shuwa murume uyu angandishandise kwe8 years chichimudza kuti inana murume shuwa but iwewe kana wati unondida usazondishungurudza nemwana wangu 1 handiti wabva ita same size nemunhu wekutanga. Ndabva ndaona ini handisi hure handizvitambise handiti regai ndizviti stop ndakagara. Ndazwa muchipoti makambopindwa nepfungwa yekuda kuzviuraya. Zuro mukoma zuro. Chakaitika. Inyaya idzodzo kuti alright ndashanda inini handiti nguva yakareba nevanhu handiti chindipeka Mwari ndiendese mwana kuchikoro mwana wangu aziure idzi virgin 18 wasenzera 19 years handiti ndikuona kuti mari aisubuda. Inini handine satani baini ndiri munhu weMwari ndotanga ndafunga kuti munhu uyu kana achindida ndorara naye kana kwete handirare nemunhu mazvizwa asi kana wati ndinokuda forever ndinorara newe nekuti uri murume wangu handiti but kana wakundurasa zvinotaure. Ndakadai so ini tu ndakufunga ndama yangu mamangu akafa babangu akafa but story kana kuti story alright kana inini ndikazvisungirira mwana yashadini asi ndikati aiwa ini ndikazvisungira iri handitika mwana otherwise baba akashangomutora aende naye ndobva ndafunga kuti ana mai namwe acho achengete mwana wangu handiti ndiri kuzvifunga tambo ndakaisa kudai itambo iyi uko kusango kukwata uchibva kuswera izuro kani kwete kuswera ba zuro ndizvisungirira hangu mwana uyu ameno asi ndizvo ndakakura ndiri nerera bangu anina mangu mwana ashashupika mwana ucharora uri mudoko kanobata chibharo mbera ndizvisevhe asi andina zvisevha because ndanga ndakazvisa tambo ndoda kuzvihenga kudai tambo yabva ati kudona ndadonha pasi mazvona ndabva ndanonga tambo randapeta iriko kumba kwangu iriko tambo yoyo ndikati Mwari asati ada ndidini ndife rega ndisevhe mwana uyu ndosaka ndiri kudaro so kuti ndoitawo sei ina handisi ureba ini kana zvichita ndipewo start nditi hangu bhizinesi rangu ndichishengetawo mwana wangu. Mudzimai uyu uri kuchema achitsvagawo rubatsiro azimbudzi kuzvarira pane vanhu hunzi nditandirwe mbwa wandimisa zvikasi baba tapsi mirai hanzvadzi yangu ndibatsireiwo. Ndinomuziva mukadzi uyu achiita zvekutengesa murodhi achitengesa mapuleti mazambia chichi zvakasiyana-siyana. Ndinogara ndichimuona murodhi yekuenda kumusha kwangu so ndiri kumusha kwangu. Saka guys ndofunga nyaya iyi maiona yachosvikayo pakupera kumaningikiri inini ndauya kuti titaure nenyaya caption ndanyora asiwo moyo wangu guys ndikufunga kuti ngatibatsirei mukadzi uyu kune vanokwanisa ngatibatsirei mukadzi uyu timupe start even tikamupa $200 kana $200 chaichayo kana $250 anogona kutanga kuita business. This is so heartbreaking guys. Ndimai vari kuchemera mwana school fees yemwana havasi kuchemera keke havasi kuchemera kudya zvimwe zvinhu zvinonaka vari kuchemera kuti mari yekuti ndise mwana aende kuchikoro dei mwana wangu agona kuenda kuchikoro apedza hanimona ndinoiwana kupi anditi I think guys handizivi sediaries tikawana 200 namba dzavo dziripo anditika tikawana $200 kana $250 tinokwanisa kuvatumira votaura kuti voita start hanimona toenda idumberi nekudiscasa nyaya iyo nokuti chinoitika manje ndoda kuti ndikudzidzisei chimwe chinhu one madiaries. I want to teach you one thing and nezuro if you still remember nezuro guys nezuro ndakati guys I know munotaura nekuwhatsapp uku
many of you are going through some stuff. Antika, there is the phone number. Phone mutaure nyaya yenyu. People kept quiet. Hanimona. Ndikavandasha pakungoti, all right guys, let's have a discussion nevana vanonyara nditi. Ukaona uchiri kunyara kutaura problem yako, hausati wakuda rubatsiro, hausati wave nayo. Mai ava ndimai vane mwana 19 years, ndimai vakuru. Probably kuma 45, 46, 47. Handika, ukaona vakuchema mukadzi mukuru paroti kuti vanhu vamwari ndibatsirei vari padambudziko. Handiti, ukaona chiti iko zvinotaura nyaya kuti ngativabatsirei vanokwanisa. Let's help ye zvishoma zvatinazvo tivabatsire. But pano padiaries tinotori navo kwete 1 kwete 2 kwete 3 more than vakawanda vari kuenda through the same situation, but because of pride they can't talk. Onai kuti kwakunoda kubatsirwa munhu ari kunze, ndoda kukuonesai. Hanomaona takunobatsira mai ava tivazivi, and kune namba yavo yangoiswa chete yekuti kana mari kaunganzwa unongotumirwa mari panamba idzodzo. Hanti mazviona imimi muri pano muzotanza tibatsira diaries. Ndakauya ndikati open up guys, what are you going through? Me knowing my diaries ari pano kuti nyaya yako ukataura nyaya ukabatikana zvakafanana na mai vekeptana ava mai vemurume wababa Stephen. Andika ndine vanhu vakawanda, lot of people vada kuvabatsira. Hanimona vakatora nyaya upana paindi, lot of people reached out kwandiri. Hanimona SIS MELLY, how can we help this lady? Handiti toita sei kuti timutise kunzvimbo yari aende kune province. Zvinova zviri kugadzirwa right now, and baba Stephen was here watching the live, because ndichipedza live vakabva andisira mamessage vakutira kufona. Ndikati handitaura nemi vakutoseka vaona kuti panapa nyaya yataugwa yadi mangwana. Handika kwai vakapfura nepo vasiya 2 liters yecold drink nokuti takavatsiura pano palife. Vanga vari mucomment section vachinzwa. Andimaona saka madiaries vaning'ina vedu, madiaries vana vedu, ramba yenyu makavhara nhama dzenyu muchiti kwai isusu tinonyara vanhu. Ndonyara kuzikama kuti voice rangu rinozikama kuti ndini neshamwari dzangu. Amusati masvika pakutambura sikana. Kana wasvika pakutambura ka ndinouya ndikagara pano padavadza sikana muchiona ndakadai izvo zvino zvinaomira mushi. Handika because I know kuti I have people that can nunura me kana kuti help me mudambudziko. Vazombondisii ndiri mudambudziko randine ndinaro. 2, 3 vavo vanenge vatobatsira vatokavha gap. Animaona guys, mai ava mavaona, ngatibatsirei mai ava guys. Handika vari muSouth Africa vanokwanisawo zvavo vari muSouth Africa munomu. 50 rand chai it will go a long way. 50 rand tikangonganza ma50 rand edu panapa tinokwanisa kuti tibatsire mai ava. Handimaona tovapawo vari kunze kwenyika vanoda kubatsira. Munongoti yamagara muchiita mazuva ese. Handika kuna treasure wenyu mukangoita kana ma5 pounds kana aripo vanawo ma5 pounds iwayo. Handimaona yongozotumirwa kuti topai namba mutumira kuZimbabwe straight. Handimaona isu kuno South Africa wo admin anongotumirwa kuZimbabwe straight panamba idzodzo. We don't want even here to know kuti mari yabva kupi. Vanongoreceive mari yavo. Hatinei nokuti vazoti mari yabva kwatiri kumadiaries or what not. Tongoti mama mari iyo yatakusenderai batsirikana itapedza navo kupa kune mufaro. We don't have to go and introduce ourselves and what. Handimaona kupa kune mufaro. Saka team SA vanoda 50 rand zvayo. Let's help this poor woman. Ndofunga mabatikana musodzi. This could be your mom, this could be anybody else. Rukomborero hands can I send to paper inogona kusenda but inononoka manje inozotora kana 2-3 working days kuti ndi download ruva. Kana uri ku diaspora inkobata vana cheri ndo vano ima 5 rand mene kwamunesa 5 pounds enyu. Handimaona ikoko then ikati one day vakapiwa yakawanda at least aizo ma charges pana kutumira 1 kana ikangosoka 1 macharges anobata waka 1 2 ikasvika yakawanda vanokwanisa kuita start yachona. Handimaona aikoita start yachona. Andimazviona. So mai ava vatirwadza. Indasina kuiona video, ndaiona nhasi ndikatodzokorza kana kwati taka 3 because the language yanga ichita kunditiza pamwe pachona. Saka ndadzokorza kana taka 3 ndinyatsonzwisisa kuti what is going on. Mai vachira kuti murume vakarorogwa nemurume wokutanga muMozambique, murume wemuZimbabwe akauya kuno kumurume uyu vakarorwa vakaita mwana wavo wokutanga musikana wavana emukuru. Handi vakaita mimba yechitu, mimba ikagara muchubhu, mumwana agara muchibereko kutaura kwavari kuita. Handika vakanobviswa. Handika chubhu yoyo epite inoiti epi what pregnancy ya vakanobviswa. Handika saka ndofunga vachakwanisa kuzokwanisa bara mumwe mwana vakabva kungoita mwana 1 year. Murume ndokuvachinyira. Handimaona avachinyira ndobva vasara nemwana wavo vangu vachita vanoita maricho ekushandira mwana wavo. After some time ndobva vasangana nasekuru ava ne 50 years.
handika vanonzi vane vana 10 vanga vane vana 10 vakati ndinokudai maimi kuchinzi vaita vakadzi vachinda mai vakati ndinoda munhu andogara naye nekusingapera ndidi kuchinja varume nandisi hure murume akati ndokuchengeta ndiye murume akunzi vakamubatsira kuti vatenge chimota cheparodhi ichochi changa chita nacho ichi vakachinja life yake vakashanda pamwe chita chibatsirana but murume uyo aiva nyeya handika murume uyo aitora musikana anenge achinzwe basa orara naye omuitsa nhumbu kusvika vana vawande kudai so handika akumva kuchimunyeya nevanhu vanenge akudza muchimota chavakatenga vese vanonyimwa kana senti mari yavanoshandira handimaona ichipiwa vamwe vanhu iye aripo antimazviona ndo nyaya yamai ava it's a sad story maona zvinogwadza zera ramai ava vachichema zvinotorwadza mazera akatodaiswa achitochema kudai unotorwadziwa guys unorwadziwa saka kana vane va50 rand ngatibatse chero takawana shoma itawana iyoyo tinongovaendesera obvious kune vamwe vaonawo video vakabisa something vanounganidza vakaitawo something noupenyu hwavo chikuru vari kuti mwana wangu aendewo kuchikoro apedze chikoro ende igore rekupedzisira iform 6 mwana wacho zati anotogona chikoro hanzi iform 6 asi mari kuti ende kuchikoro hakuna ndozviri kuvarwadza kuti dai aendawo kuchikoro agonichengeta zuro vaenda kuzviuraya vanga vaisa tambo muhuro kuti vazviuraye vakuzvisungirira tambo ikadambuka vakati mwari varamba andimaona so ndo nyaya yacho ingoripo yana chida kutaura nezvayo right handei kunyaya yamai ava tichitaura nezvayo relating handika kunyaya yamai ava having a discussion nezvamaona pavidhio yamai ava vanhurume paya pamunozoti munodliswa ropa rekumwedzi paya pamunozodliswa dhodho paya handika tichitaura idu of course uroi handimaona uroi but waochawo video ndaona hanzvadzi yangu inonzi edimagaso yanyora kuti tiri kurwadziwa SIS MELLY video yamaita munhu wechirume anyora kudai hasi munhu wechikadzi andika munhu wechirume guys maona video ishi yamai vari kuchema I said this could be your mom andichika unoita sei ungadi hi cheripo long time how are you hanzi mwana wavo she's intelligent antimazviona unoita sei guys maona marwadziwa etana mai varume 2 vakasiyana ndimai vakuru vari kudawo pati nekuti vaitewo vakabviswa kumozambiki uko nomwe murume wakaunzwa kuzimbabwe handimaona murume yakanga vachinyira after 19 years vaita mwana 19 years kamusikana handimaona vaona chimwe chidhara chine che50 years ichi handimaona chovachinyira zvichivanyaya handika muri ini guys munoita sei ndaiplaya video chero otozotanga futi panyuwani kuiona munoita sei kana vakadzi vakataka kukuurayai vakadzi vakataka kudlisai madhoti vakadzi vakataka kudlisai maropa ekumwedzi movashora here munovashora here ndipamuzodigwa makuking oil anopisa paya muchita sei muchidini handimaona muchitiwa zvakasiyana siyana vakadzi vataka kuchiitai chihure munovashora here cheripoki toronga pati here cheripoki should we organize a party munodii guys ndoda kunyatsobvunza ngative namunotikurudzira munhu kuti ngaite chinhu chakaipa pamunhu andika pandinoda ngoti ngatingoitorai sekuti nyaya andika wazviona zvichiitika izvi munhu wokuzati inini guys ka ndo zvandakapinda ndakashamba kurwadza ndikati kuti nditsivewo rega nditore tsvina ndimudlise mungamushora here hanzvadzi dzedu muchadya tsvina nekuda kwounhu hwamunoitira vakadzi ava matsvinyiriro amunoitira vana vevanhu vakadzi vamunenge makamboti munodaro antika ndoda kukudzai chokwadi muchadya zvenyu tsvina muchaidya muchadya vadzvinyu mugodya nyoka mugodya zvidhambakura zvidhanana zvinhu zvisingadyiwi nenyaya yemwoyo yenyamunayo ndakambotara zvangu senyaya nezino ndikati kana mapinda munomu South Africa munomu kana kuti mapinda zvangu futi nekuzimbabwe maona mematakomakura kuzimbabwe komaona zvona zvidiki zviri kuita kuvaviwa kazvona izvi mazivano handimaona ndisekuru vanyenga chimwana handimaona vanotopenga zvokutosiya mayava she's a hard worker guys makavatarisa you can see kuti mayava she's a hard worker munhu wokuti vanoita mari chomuminda yevanhu havatyi basa mayava ukavatora mayava chaivo kuti ndavatora mayava ndavapa basa rekuti kana remba vanokugadzirira mbama vanokushandira mbama kuzvakanaka mayava ndo tepi yacho ndo vakadzi vane hunhu munoda njeru dzevakadzi ndodzamunoda dzine pamurombasinga magwine nhunzi ndo vakadzi vamunenge muchida muri kuona tepi yemukadzi uyu maiona tepi yemukadzi uyu ndo mahousewife chaiwo ndo matepi dzevakadzi vanofanirwa kukandwa pakicheni isu edu tichiregwa tichienda tichifamba nemastreet unototi wakava mai vanotoda kutovaka ndimai varikuda kutoita imba vanoda kutovaka
varikuda kuita something noupenyu hwavo. Handimaona itepe kuti tichero kumurume submission matomboramba isu ivanosubmita mai avo muri kuzvionera mega vanonga bhegi ravo iwe vakafamba kwai kubva kuhobhuku pia hamene kwavataura kwai kure vachifamba vachina netsoka vachidzokera havo kumba kwavo kunotambura variko vashaya kana yekombi dola kudai dola $2 zameno yekombi. Anja dzedu munoziva mumwe minyama yamunoita soka misodzi yevakadza minyama mizhinji yekuti munozodzinga basa uri wani mangwana wodai antoona minyama imwe yamunozviparamurira nekuzvitorera mega kuenda kunotsvagana neminyama kuya nayo nokuti vakadzi vanochema shungu dzevakadzi dzinoperera mukuchema vamwe vakadzi shungu dzavo dzinoperera mukunamata saka munofunga kuti minamati vanenge vachiita iyoyo inongoperera mudenga zvopera zvakadaro. Mwari havainzwiwo Mwari havainzwiwo minamati iyoyo. Wona zvinhu zvakwa zvikufambiri wangaoneka motikari watengesa wangaoneka motikari waita accident wega murodhi pasina kuti wabuda murodhi wega pasina kana kuti chii andimoona mangwana wazama kuita chino pawangadizwa kubasa usvika kwanzi kwatogwa mumwe kwadai zvinhu zvakunetsa. Pane minyama yamunoitira vakadzi ava minyama yezvinhu zvamunoitira vakadzi vari kuchema mudzimba umu kungoti vakadzi vepadhiaris vane pride. That one I know. 2 vamwewo vanenge vari genuine zvechokadi vachityawo havo kuti tinogona kuzonzwa togona kuzodai handimaona vamwewo ndo vanotya vanhu vamwewo ndo vanozotosvika kuzobhuliwa nazvo mangwana kasi vakadzi are going through a lot. Trust me when I say this ndinotaura navo every day ndomutswa nemadhiaris ndigoswera navo ndigovatiswa navo musoro wangu gotema zvimwe zvigondibata dzimwe nguva ndigochepedzera kusekerera ndichitochemawo pasaidi inyaya ndichinzwa they are going through a lot. Mukanzwa nyaya dzevakadzi vari pana paka you'll be shocked guys, you'll be shocked. Varume denga iri chechero kana ririko ka denga ka imimi muchatare kudrowa nekugugula because utsinye wamunawo so umwe ndiye anomubudisa awana munhu anobudisa mukadzi wake pambedha kuti buruka pambedha avatse munhu mumba marital home yake kubudisa mukadzi nokuti wawana waunofunga kuti ari special darika mukadzi wako mukadzi aripo vanashora naye nhasi chaichai nhasi asvika pakuti SIS MELLY handichakwanisi handina kana hama yangu iri kuziva nyaya kana chine svika pakuti rega ndiudze SIS MELLY ndogona ngodonha ndichifamba. Zvakatanga rini zvinhu zvakatanga muna November murume anouya nemunhu wake vakadzi muzimba tinoita nautsinye pachedu mukadzi muzimba unonzwa se uchipinzwa mumba memwe mukadzi uchinzi kwira pambedha apa uye achinzivata pasi unonzwa sei asikana uchiitwa usiku hwese uye ari pasi apa nemwana akateerera unonzwa sei. Leslie andutaura zvinhu nyaya yanhasi kwete yanezuro yanhasi ndikati naye munin'ina wangu koko hauna vabereki hauna hama baba namai vakafa kwakarerwa history kwakabva mazino guys chero asi ndosaka asina kana wakaudza mazinyo makuriro acho ndekunge kuna vanhu vakakura nenyasha guys kuti munhu anongokurawo nenyasha dzaMwari kuti Mwari anenge achikuda kuchengetedzawo asi uchichengetwa nehama zvinenge zvakatooma vabereki vakafa uri mwana mudiki wotiza kuenda kunorogwa nekuchitoti ndikutiza nhamo yekufamily kwandakabva wonosvika pane murume ari kunokubata kudai. So guys kuti buru anzi add me please, I can't add you Rumbi, I want you kuti ufone. I'm going to put a phone number here and you call andika add isai number mupe number yangu 0664 yoyo afone ipapo. We also try to protect you. Tichida kuti kuprotecta ifuti saka kufona kuri much safer than kubudisa va faces enyu kuti ndiku add. Right, you can use that number to call. Use that number to call. Animon kubudisa vambedha kunzivata guys mumba mune vanhu vanenge vachita zvinhu munovatikera asikana. Munoza ndaita video koni mwana enda chip guys ndinomuza makamba ndonyepedzera kuseka ka ndonyepedza seka ndosiya phone iri apa yakadai soka ndomboenda paside kuti achisara chona madziro chimboenda kunoputa musodzi guys kudai handika achikurondedzera mwana mudiki wodzoka ka woterera nyaya woterera futi nyaya uchinyepu uchishingisa wapedza woti mira womboenda paside apo noputa musodzi wodzoka woterera nhasi nyaya iyoyo kokuinda apa apo yosonzwisa kuti pekutoenda hapana nyaya
chokwadi guys kuna mwana ningasina kukuenda zvishuwa vanenge varipo history mwana ine usatsitsi but anyway ndamuti nichambatsira I've tried ndataura naye nichambatsira guys hantika ndataura naye kuti nichamupa restart I'm going to give him my own money restart kuti atange kuita zvakanga tichitaura mabusiness ideas akawanda hantika munhu wandotoona kuti akakura munhamu haatyi challenge but pekutangira panga pasina because murume uyu hanti angasingadi kuti ashande angasingadi kuti aite chinhu anomaona but ndo zvaangachimuita izvi saka I've promised kuti ndikamupawo 5,000 rands she can start something so I'm going to give her 5,000 rands kuti atangewo something noupenyu hwake antimaona but ndarwadziwa handikunyepera guys ndarwadziwa ndandakaisa foni yangu paloudspeaker anti panapa pavangu vakateerera ndaona naivo vachiperegwa munoziva vazondiudza zvimwe zvinhu zvavanga vachindiudza zvandasisingazivi pamusoro pavo nekuda kwenyaya yavanga vachinzwa iyoyo. Halo Kola. Atete. Makadi yenyu azvadzi. Ndiraiti mamuke. Aiwa ndiri nani? Munoziva atete kanyaya murutaura inorwadza. Chimwe chinokonzera vanhu like isusu varume ne handizivi pfungwa dzetingori nadzo so munoona munhurume kana andage the most vanhu varume vakapinde mutauni especially varume vekwedu ava kwete ndinovazonda kana kuti kudiyana atete chetinotange kutarisa kumadziso kwedu kutarise vasikana magaro ai unoziva uyu ndikawata naye nhasi mangwana ndikatore uyu munoziwana zvinhu zvinoramba zvichingotenderera ende ndinonga ndichitaura ndine varume 5 endotaura navo nhasi handiti ndichingovataurira izvozvo yei ndikatora uyu nhasi mangwana vanhu 5 pandataura wane ndiri kuti ape mentality iyoyo yekuvata nevanhukadzi vakasiyana siyana pane vanhu 5 endiri kutaura navo pane 2 vakarora pane 3 vasina munozviona tese ndatane vese vendiri kutaura navo ka vatane kadhimoni ikako amen toende kuvanhukadzi munoona munhukadzi atete munhu uri special paupenyu hwedu and whether ndimai vangu kana kuti avasi but as long ari munhukadzi akangopinde mutauni ungotanga kufunga kuti ndine vana ndinode kubhadhare school fees ndoiwane papi mari anditi munhukadzi unofunga izvozvo mangwana manhero osvike kumba otaurire mukadzi murume ndinofanike kuti ndiidai tibhadharire vana school fees handiri murume wabva ugoichione vakadzi vekuwata navo otaurirwa zve-school fees murume benzi unofungidzire kuti right murume uyu ka uri kuda kuti mukadzi uyu uri kuda kundishaishe pfungwa yes unoda kundidzere mari yekuti ndibhadhare school fees chichi munhu wakutanga kutorohwa unozvona hapana nechashaisha kana kuti but pfungwa yekuti mukadzi uyu akaenda ndinosara ndichivata nevakadzi vaya vandaione kudhorobha vaya at the end hapana chinobudirira paupenyu hwake ongozosara uchiti vakadzi vandiri vakandiroya wakaenda mukadzi uyu akandirowa aiwa mukadzi haana kukurowa but wakazviroya wega wei yakaenda ndiyo mukadzi exactly haina kunaka mukadzi wakaenda achichema achigunun'una wakakusiya uri murong way yekuti ndinofanira kutsvage mabhebhi 4-5 ekumbowata nawo unozviona and obviously ukangozviita dhimoni ratogara kwauri harichabvi understand so zvimwe zvinhu ameno varume zvetingori suwatete and ameno tingazvinamatira sei kuti kamwe yako kabve petiri but naye hanzvadzi mati imimi pashamwari dzenyu 5 apa vari kurarama vachitodara izvozvi imimi muri kuzvitaura hamusi kuzvirarama ndizvo avamungatimbopasiyatete aiwa but hanzvadzi yangu honai we are being honest here mukati tipasiye ipapo handika matotipa anza yakakwana kuti muri kuzviraramawo izvozvo ndizvo munoona inini muupenyu hwangu zvandakazvitaurira wanzi ukangoita shamwari yangu ukanditaurire zvinhu zvokuti tiite maybe tagara tese 5 hours ne unonditaurira zvinhu zvakanaka nezvakashata nditi ndinofanira kuselekita ndandega right okay munhu uya wantaura kuti kupimire mwana
pane vamwe vanhu vanekuti vanhu ukagara navo ukatedze unokutaura kuti inini mwana wangu ndinomutumire once pamwedzi kana pa5 years kana ndinomupe mari andatomupa whether ndikamupe 500 after 5 months ndichamuti imweni 500 ndozotarise mukuriro wandakaita inini ndichikura ndichiende kuchikora ndisina shangu unozviona ndichitengerwe kamwe hembe kamwe pagore muna December mwachindouamba kutengerwa kana uniform namudhara vana mudhara wekudhara ndozvavaita understand so ndaibatikana atete munozviona kuti no andina kutengerwa hembe dzekrismas so ndinofunga kuti no mwana wangu kona akaiti asaite stress ngandimuitire zvinhu zvakadai right saka ndikuda kutaura panyaya yamati imimi mweya uri kupinda muvanhu vemotingaona matrasei ndosaka ndakubvunzai kuti imimi muri kuzviita here handitika mukati mimi munorwadziwa kuti maienda kuchikoro musina bhutsu maiona hembe ka1 paChristmas handitika kuti mwana wenyu aendewo through that zvinokubatai saka you make sure kuti pamawanawo kamari munopfuura nemushop ingave pepistol ingave truwet kana chi motengera mwana wenyu zvichireva kuti mimi muri kukunda kamiyedze zvinhu zviri kuitwa nevamwe venyaya handiti saka toti here mweya imi mweya wacho seusiri kubatai munoziva zvinoite dhimoni atete dhimoni rinogare pamunhu according neshamwari nemutauriri wendinonga ndichiita but imimi mati shamwari idzi shamwari dzenyu vanhu vamunoziva 5 handika but imimi hamusi kuita zvavari kuita handiti saka mweya uya hausi mweya wokuzviitisa here tinganyeperawo madhimoni dzimwe nguva vediwe munoziva ndinoite dhimoni atete arigari same time munozvoni once ukazvidzidzise kuti andina mukadzi inini ndina mai kumusha hazvisi easy kuti uzorambe munhukadzi kana waroora kana wabara naye mwana handiri mwazvioni ndokuti udzidze kuchengete mukadzi kwacho but nyaya ndaramba hangu ndekuti tipembedze varume kuti vagofamba chiti kwai shuwa tiri kutogagwa nemadhimoni because varume vari good in that ka mangwana muchona mwachiti kwai shuwa simerisa varume zvinongotiitika madhimoni angotigara ko varume vasiri kuzviita satani hasi kuvaona here hasi kuvatumirawo here madhimoni ivavo ishuwa Brighton kuzviitisa because there are good men out there wokuti anoenda kubhawa neshamwari dzake asvabhawa shamwari dzake 9 dzikachaya shamwari dzikati shamwari inda kutoenda kumba medhem vangu vatondimirira handiwana iye anotaura kuti ashamwari baya akusha ndokudyisa kwako inichambosara toti dhimoni here munoziva zvinoita futi nganipomubati ipapo atete munoona like isusu vanhu varume tine problem yekuti mukadzi akandituka anditika tinofunga kuti like mukadzi andidi uri rongo let's say munhu vamwe varume vasingamwidoro nditi unoende kubhawa usvika utambe sinuka kusvika 10 dzeusiku 11 uri kubhawa mukadzi osvika vamwe vakadzi avazvidakarika unonditaurira neimwe way isingandifadzi inini kuitira kuti mangwana ndisaita ndichazvipama right but zvikazoshaisha kugara mufungwa mwangu amene shona yangu munoizwisa ndikuzwisa zvikasakubatai zvakanaka zvikasandibatai zvakanaka ndirika ndinofunga kuti beta mukadzi uyu abve padhuze pangu ndisare ndiri ndichizvifarira ende kufara kwacho hakuna kwetinoenda hapana munhu saka tikubvumirana kuti hapana dhimonika kuzviitisa dhimoni riripo atete vamwe vakuzviitisa ivo madhimoni ese achimbogara varume asingagariwo vakadzi like atete munoona vanhukadzi zvandataura zviavo kuti vanhukadzi vakagara vari 5 vanoite competition yekufundise vana vavo ndizvozvo chaizvo competition yezvakanaka competition yezvemumba yezvinhu zvakanaka saka imimi sei saka muchireva kuti satani hasi kutionawo here vakadzi kuti atipewo madhimoni aya sei madhimoni acho achingoda kukandira imi vanhurume tikagara tiri 5 atete mozochati kuti tinoite kuti tisarikunda dhimoni munenge muchitaura nyaya dzemagaro yes yemagaro nekuti inini ndode kumwe mari yangu yese saka kuzviitisaka because isusu vakadzi tikagara tiri 5 togona kungotaurawo nyaya yemadhudhu futi but hatitauri nyaya yemadhudhu because tiri kutaura zvinhu zvekuti tinovaka totaura nyaya yekuti ini mwana undatenda chikoro chakati its the best school mamangu chamwanoda kuchinja sofa ririmo hati asi imi munenge mutaura nyaya dzemaspika ekusurisa chete ndozvandiri kureva kuti saka hapana satani hapana dhimoni apa kuzviitisa munoziva like ndichiti dhimoni atete mozve zvinofamba sei inini ndinonga ndakakurira kumba kwangu uko maybe kuna vana sekuru vanonga vakafa vasina kuroora handiti
handiti ka handisi kuti zvinoitika handiti but just example ndikataura nevanhu vavapo pfungwa dzavo vari 5 handiti mangwana pa ndikaona one anonge asa kuuya ndoziva kuti pfungwa inondipinda nekuti amukadzi yako ari murume uya haasi kuteere nyaya dziri kutaurwa neuyu uri right kuti ngativata nevakadzi avo uri rongo saka wakaryiswa nemukadzi yeti hapana chakaryiswa wakafunge zvakanaka hanzvadzi regai ndinyatso kukuudzai hapana kana dhimoni kuzviitisa munoda kuti chii imimi varume problem yenyu munoda kuitana kuti mubhigane pazvinhu zvisina basa kuti muti ndini ndakapenga mukagara namo varume munoda kuti varume vati ndini ndakapenga uyo ndakazorora naye ningi ndakarara naye ningi ndakarara naye kuti vamwe varume vakuti uyo akapenga ndo pane era yenyu ipapo ndo pane era yenyu ipapo ofuchisi kuvakadzi tinge chitakombesheni nekuti guys kune poto dzakapinda mazivano makadziona here ndinoda kunotenga poto dzangu dzakadaro handimaona saka hapana dhimoni apa kuzviitisa tingangodaro ngatiti 50-50 atete kune vamwe vanotogagwa nemadhimoni vazvo pozoita vamwe vanozviitisa but pakaipa hanzvadzi kana tichizoona vana mai vakuru vakadai vachichemedzwa kuchema kusvika paku ko munozviitirei zvokuti vakadzi makabva nemukadzi wenyu kumushoko handika kuchipinge uko muchitambura mese mukauya kuno mukamutorai makapinda imimi vanhu kazhinji vanhu vekuchipinge imi hamuiti mapasipoti sori heni hanzvadzi bati chokwadi hamufaniri kushandisa mapasipoti mune nzira dzenyu dzamunofanira kushandisa muchiuya nadzo kunoko handiti makapinda makapinda nako nenzira nemudzimai wenyu nemwana ikoko achiuya kunoko masvika munzvimbo inoyi handiti vazhinji venyu munoita zvematakshop nemabhawa handitika masvika kunoko maita takshop yenyu handiti zviri kufaya mune time yekuti munoti mukadzi ngamboenda kumba handiti omboenda kumba kana kuti nguva yekuri mati chiya mheno handika masara kunoko takshop dziya dzinokunyengerai makuona sekuti imimi you own panzvimbo pamuri apa makutoti musikana isauya cold drink vemunhu havanetsika anongotenga savhana kana iyo buta fruti zvatopera handika makutopa negrosari remunhu kikiri remutakshop hanimaona mukadzi paachauya kudai mukadzi akutonhuwa hamuchadi kumuona mukadzi handiti vakadzi venyu mirai neda uyatsa kufamba imi maita zvakanaka mataka kutopinda muri imi pachirongwa wekuchipinge miyatitonangana nechipinge naizvozvi satapinda kumashona kukuna namasvingo timbotanga nemi apinda mukadzi mune mutemo yekumusha kwenyu handika yekuchipinge vakadzi vekuchipinge havapfeki matrausi kazhinji kacho kana vari kumushoko handikamaona vanopfeka zvinhu zvakadzikama iculture yechipinge handiti kuno kumauya imimi handika maona vakadzi ava vakapfeka zvimashoti zvimaminisketi zvimachi iwo magaraya mamaona makumbaya mazondo mamaona handika mawira mazviri wako mukadzi akapfeka ihure zvinofumurisa hamuzvidi zvinoshoresa asi uri kumhanya nemunhu akapfeka shoti iyoyo akadaro mukadzi akauya kunoko akapfeka chinhu chakasiya maoko panze hamuzvidi but uri kumhanya nevanhu vakapfeka izvozvo hakusi kubatirawo here vakadzi munoziva nina hangu paumataura kwatete pekupfeke bhurugwa ne vamwe vanhu hatisi bhurugwa itirauzi nokuti ukati bhurugwa inoita kutofunga pendi yemukati trauzi kwedu isusu pachindau bhurugwa trauzi chese ibhurugwa okay iro bhurugwa racho yes munhukadzi ukagara naye first 6 months atete handiti une mutemo yeunomubhuyira yeunamutaurira iwo kuti shamari unoziva ichi handichidi unoziwana bhurugwa haupfeki after 6 months ateteka ndingamurambidzire chii ndonga ndatoziye unhu hwemukadzi wangu there is no need yekuti ndingamuti asapfeke bhurugwa aiwa ndimi iko zvino izvi mave imimi mave exposed muno muSouth Africa handika nezvinhu zvakasiyana siyana munhu ari kumukadzi munhu akapinda muSouth Africa muno ane mukadzi ari kumusha handika haatopfeki bhurugwa haatodi kuti vakapfeka bhurugwa because even akaonekwa nehama dzimwe akapfeka bhurugwa inosvika kumusha kumeseji kuvaviri kuti mukadzi wakuita zveuchihure wanga akapfeka bhurugwa handiti vazviona but muri kudanana vanhu vakapfeka mabhurugwa achona handiti ko kana tichida kuspiisa marriage yenyu imimi handika zvamuri kuona kuna ndombi uyu wemuSouth Africa uyu muzuru uyu handika mamona akapfeka bhurugwa mukadzi wenyu apinda paya handika ende vakadzi venyu vazhinji vacho venochipika munenge mune tukazi tudiki tupotebhu tune tumabhodhi twakanaka vakadzi vechipinga ndovaziva kai tune tumabhodhi twakanaka turi potebhu tukadzi twenyu hamudi kuti tupfeke matrauzi mabhurugwa anenge achinzipfeka sketi yakanaka mabvi
unoona South Africa imomo nezvima t-shirts nezvichichiyambo nezvimatenesi anomaona kokumupfekedza bhurugwa iroro rina ndombi munotenga uchipinda mamisi price unotengawo zvinokufita zvinokudakadza upfeke muona ka magaro aya pamukadzi wenyu zvakaipa zvakanaka handizika but the moment like mentality yandataura yevanhu rume yaiya ateteka yekuti like munhu ndingangosvike pane vanhu vakawanda ndiyo pfungwa inondipinda varume inopinde varume vazhinji bva zvakaoma hazvo vanhu rume vafunga kuti beta ndizvigarire but kuzvigarira kwacho maybe 4-5 every day unotora vakadzi 2 uchivata nawo uchienda kuti uzogara nemunhukadzi paunozvifunga kuti nomunhukadzi wakakosha ka zvokutorere nguva but zvakangooma hazvo nokuti mabatsiro anoziva vakadzi ava akaoma imi nekuchipinge futi ndimi munoita vakadzi 2 3 4 5 6 andimaona kamukadzi kakanaka kamwana kadika kamwana kakanaka handiona kadii kanenge ne 23 years kakutovigirwa mukadzi vaumana ndo zvandataura zvimwe makuti munhu anotigara vana sekuru atete handi munoti culture yenyu here ndo zvandataura chiro chinonzi dhimoni sekuru atete ne ndo zvinoita kuti vanhu vaite zvinhu zvakadaro kungofunga kuti ndikawedzera vakadzi pamba ndo zvinoita kuti ndiite mari apo akutozvirasha musango imune vakadzi vangana zvadzi 1 okay hamusi kutarisa tora umweka no nyatsotaura ine confidence kuti hakuna sisimeli nokuti tsara nhasi mangwana mukadzi wenyu anenge achizviwaka ozouya 2 years sisimeli murume wakambokudza iti handitori mukadzi kwauya umuko tozodii kutaura chokwadini paupenyu hwanga ndiri ka inini hanga ndina mukadzi but ndine mwana okay yes so takangosiyana edu namai vemwana tichingu but kusiyana kwatakaita futi namai vemwana handiti ka mwana is almost 8 years izvezvi okay pane zvendinofunga zvekutoti but chakatondirambani nemukadzi chini handichioni 2 ndozofunga kuti okay ndikatora umwe mukadzi ndikagara naye unozochiziva kuti mwana uyu unode kuti apfe ko iye mudzimai mai vemwana vakaendepi takasiyana takaseparata ende chakaita kuti tiseparate atete muzive kuti chii kufungidzira munhu zvaasiri saka ko madi kunotora mukadzi wenyu adzoka chengete mwana wake like muchiri pafacebook here ndiri pafacebook munogona ndituma ndikanoya naye kuti akachengeta mwana wake hapana mboipa problem is ndakanonopa kuzvifunga because wane umwe murume ende wane umwe mwana makairasa hanzvadzi ende ndo pandakazoona late kuti zvendinoita hazvibatsiri makatombohura kai isusu like zvekuti vanhu vanokase kuroora izvezvizvi umwe munhu unorora ne23 years but 23 years dzepamakore maybe pfungwa dzangu dziri kufunga ku17 years ndiri kuchikora unozvona handizivi kushata kana kunaka kwekuroora handigari like nevamwe vanhu vane vakadzi vechikutaurira zvakanaka nezvakashata nezvinoitika muimba zvinozoitika muimba ndinosangana nazvo zvichiri zvinyuwani exactly and ndo zvakatoti munopinda mumarriage musingazivi what to expect and what not to expect of which imistake yakawanda iri kuita varume nevasikana vakawanda kumhanyira kuenda kunopinda mumarriage usingazivi chinonzi marriage kuti chii mwana like munhu akafirwa nemwana ne munhu Hello hanzvadzi hallo ndofunga network yavo asi vari kutaura sense chaiyo guys apa ndida kuvatsvagira mukadzi vane mwana wavo 1 anogona kuchengeta mwana wavo mavaona vane mwana wavo vane 8 years vakadzidza chidzidza ava ndo munhu akadzalisira amene kana vakazochinja kumberiko anomaona but hazvichaitika mai anoda mai asi mai vakarorwa to nemumwe murume nevamwana wavo kumwe hazvichatoiti vabva kutoita move on baba votora vadona votora mumwe mukadzi anomaona anozoziva at least anozoziva kuchengeta mwana ucho nokuti 8 years havangazogari vasina kamukadzi hazvizoiti andimoona saka kana uripo hako unoda kuchengeta mukadzi mwana uyu ane 8 years nemwoyo wako inde nchitoita kufollow up kuti mwana iye anochengetwa sei
arinochengeta mwana wabhudha vane mwoyo wake wese. Animaona uchivada nemwoyo wako wese, kwete zvefeja fete zvokuti uchengetwe chete uchingochengetwa. Uchitora mwana uyu kunge wako uyu. Ndikutsvaga hangu munhu anochengeta mwana uyu nokuti mwana yatokura 8 years. Grade 2 ka grade 1 grade 2. Uyai titaura ende vanenge bhudhi vave exposed, havasi vave vechiboy boy. Ndi bhudhi vari kuzivawo chirungu. Bhurugwa unopfeka nemazviwa. Kune vaya vanoti mabhurugwa torambidza kupfeka mabhurugwa. Bhurugwa unopfeka apa. Iro bhurugwa racho iro unopfeka. Right, hande imberi. Right, saka ndo mazvinzaka murume munhurume angachitaura kuti problem yatita sevarume patinosangana toda kutaura nyaya dzemagaro. Uchingopfurana nemukadzi kudai utaka kucheuka kuona kuti hakuna chiziso parinoti harina kwarinomanya kuita guys. Varume vachidaka pavakadzi kudai maziso avo aya anomhanyira pamagaro. Magaro anetsa guys. Magaro anetsa guys. Anetsa magaro. Kwai nambudza vakungosangana dai kana makagara pasi mushara nyaya dzemagaro. Ndo pfungwa dzenyu ndo zvamunenge muchingofunga chete kuti uti ndingi here ndakauya upi ndakapedza naye ndingira kokumbotaurawo nyaya yekuti tinoda kuti tiite mitambo yekuti titengewo zvimwe zvinhu kana kuti tivake kumushoko. Inyaya dzemagaro chete. Antimaona vanhurume chinjaivowo chinjai mabatiro amuri kuita vakadzi mudzimba womukawo hasiriwo. Mabatiro amuri kuita vakadzi mudzimba umo handiwoba. Magaro hadliwi vediwe vanhurume. Magaro hana kana basa angori maspika mnyama dzongove nyama dzangounganidzwa kushuroko. Magaro hana kana basa mufunge. Zvino ende zvakoma zvinhu zvinenge zvichichiviwa kagaizika zvinhu zvinochiviwa ka ende zvakaoma. Saka munotochi garo ndo kupekesa igaro kupekesa nemagaro. Asi gaizika Mwari ndivapindira pano nechirume apa. Nyama dzakangozara kumashuroko ndo dzamunongoti magaro iwainiwa. Ndo anenge achikupengesai vanhurume. Ane basa rei magaro? Ane basa rei? Ane basa imbodudzewo basa remagaro nderei vanhurume mopindurai. Magaro ane basa rei? Nokuti iwe une magaro murume wacho une tugaro twaunatwo mukadzi wane mazigaro mose magaro aende kuida kutoireti. Handizvo here? Magaro ndekunogara pachemba. Ane basa rei magaro? Ane basa rei? Ngatimbodzerei chokwadi ranzvadzi. Ane basa rei? Mudhoto. Munoziva sogaizika muzasana zvaanoita soka zvakaoma. Kuyevegwa nemudhoto vaimwana maspika iwaya anenge achingobuda mweya. Ndiwa munosara kutoita meeting varunhurume kugara pasi muchitaura nyaya dzamagaro meeting yemudhoto. Vediweka. Mwari atitire nyasha. Mwari atibatsire vediwe. Mumoramba wakadzenyu mawife material. Anotogona kuvaka musha. Anotogona kuvaka musha. Lilian Sadaro shwasongiyo ndakaiwanika umburuka kuva pasi chako nokuseka. Mukadzi anovaka musha, mukadzi anotokurima wokuti unototi rima kumushoko achitorima, kumushoko achitokuitira zvese ndiye waunenge kutochinyira mai mwana nekuda kwegaro. Garo. Asika gaizika. Unoda kunyatsa kudhipisa funga kuti unyatsoti zviri right here. Bo here zvokuti bo here magara. Dei muchimbozarana nemagaro makuru iwaya munenge muchichiva vanhurumika vanotambura nawo semagara yaka dei musingambomadi. Idai vanhu vakadzonisa zvavari. Pawakambomuda mukadzi wakambomuda anga asina mazigaro iwaya. Asi vaimbokutonetsa wanochimuona uchitomuteverera uchimumirira nekumatsime kwese kuzvibhorani kupi uchimutaimira. Anga ane mazigaro. Hanta anga asina magaro anga chingori munhu. Anga ane iwaya madiki wayo size iyo iripo. Nasira shamisa chigaro waona. Rebasari. Rongogarawo pachemba, rongogarawo pasofa, rongosurawo, rongoita zvose. Ine basa remagaro.
handizivi asi ndangoda kuti tingotsiurana kuti vhidhiyo maionayo vanhurume muchadlisiwa muchapinda bhizi vakadzi zvimwe zvavanokuitaika ndimi munovatuma kuti vakusvitsei pavanozosvika paya tizoyai topopota pano tichitaura kuti he kuroya kudini asi munenge matodlaka ndimi munovatuma vanhu vane madhoto uye vanotonetsekana nemudhoto yavo yemufunge nokuti kunotonetsa dzimwe nguva kuda kutonyatsa kuti kuinenza klini kune kuchitovashungurudza ivi ndiwo hamuri kuteverera iwayo muchimateverera muchimada iwayo imi amen guys ndisati ndainda ndoda hangu kungoti kana varipo 2-3 team SA tawirana ndika 50 rand aniti vanokwanisa to those who can. I know kuti ndi January vanhu vakawanda zvakaomera vanhu vakawanda antika tibatsirei mai vaya namba dzamai vaya dziripo pavidhiyo paya tibatsirei mai vaya please anditika kana varipo vamwe 2 vazvipira tinoda kuti titaure we are going through some stuff kumba nditaura zvemba antika ndisi kutaura zvekumujolo mbomirai zvemujolo zvichauya pamvekemvenge antika ndikutaura vari mudzimba mumarriage ani muri kunzwa anoti ndanetseka ndoda kuputika izvozvi ndoda kutaurawo ndoda kurerukirwa hangu please namba dzekufona idzo fonai kana pasina ndoenda hangu anoti ndikuda kutodonha izvozvi stress inokudonhedza yasikana munodonha muchifamba nestress yevanhu vane makumbo matatu munodonha muchidonhera iro gumbo rechi3 iro vasikana kufa nestress. I think we need zvatagona zvadzataura very valid point yekuti vanhu vanosvika pakuti tino problem yatinoita ndekuti tinenge tichiona vadiki tinomhanya kuti kana musikana wako kuti anoda kugara nemusikana wangu wadotorora auzive chinonzi marriage. Maybe guys we should do a live vanhu vakuru vari pano machembere angu ari panapa nemadhara angu ari panapa kuti chii chinonzi marriage. Vana vachipinda mumarriage what should they expect mumarriage and what shouldn't they expect mumarriage. Timbotaura nezvewanano izvi chii chinonzi wanano. Hanzi na Kevin kuda mari mutengero ticket nai kuda iwe uri ku UK koko unotucha what 45 mariko 55 45 ameno uri kupi kwewe visa unaro zvako saka unoshava 55 pounds kuti uende kushow endeka Kevin akuna kuchinya iwe ini ndinoiwa nepisho animona itai vasikana varida kufona fonai munofamba muchidonha nestress kuti angochadhumwa nemota umai mwana usingaioni mota ichiuya uri busy in thoughts uchifunga zviri deeper than the ocean kuti saka ndotangira papi saka ndodini saka ndoita sei. Vanoda kufona namba ndakafona kupisa guys kuri kupisa amanoti kunorarika sei kumbonogeza shawa chaichaiyo mai mwana worara aircon nhasi chinyatso-dira mhepo ndototi munhu akurariki. Hanzi Zimbabwean culture promotes early marriages but not anymore morphine. Not of course some areas vachiri kuzvipromota but kune vamwe maareas ekuti havachapromoti izvozvo. Hanzi natate ini ndohura ndikaroorwa ndikarwadziswa anti maona manje kwakwenda pfungwa dzema-2000 idzi madziona kwakwenda pfungwa dzema-2000 madziona. Hanzi ini ukandiroora ukandirwadzisa ndinonyatso kukuhurira. Saka zvinhu zvachinja guys. Kudhara vanhu vaimhanya nekuti slender kandiyo yaidlisa kudhara nti kuchinzi maslay queen zvimaslender izvi izvi zvachinja wave mudhoto kushaya kuti saka zvinhu zviri kumbofamba seko. Kudhara even madhara aimanyira zvimaslender izvi zvinonzi kwai zvainzi kwai todla nemabhonzo zvimaslender iko zvino zvimaslender zvazvichina market mai mwana. Vanhu vakutomanyira iyo midhoto iyoyo vana Sandi uyu Evangelica Sandi ndo vatoi pamamaketi nye midhoto iyoyi. And then vari peroda kufona ari mumba anoti ndakaremegwa I'm going through some stuff let me share my problems nevamwe aripo here. Chinonetsa ipapa pamunonyarara ndipa vanapa ndichingobva pano foni inenge yochitaka kuchi hanzi I'm pledging 500 for the poor. Oh thank you Adi thank you Shumbres taura namukoma Adi ava sewo sezvouriwe admin ari wandaona mucomment section taura namukoma Adi ava taura namukoma Adi
Tarana mkoma adi vaisa 500. Thank you my brother, may God bless you. Vaisa 500 rand yavo yekubatsira mudzimai uya. Namba ndichakupai dzamai vaya. Apa ndofa ikati tikavapa chita zvidimbu aisa 5 aisa 200 aisa 100 rand vanogona kutoishandisa. Saka vakapiwa yakawanda vanogona kutanga kutoita business raunoda kutoita ipapa. Thank you my brother, thank you very much. Thank you my brother. Mwari pamabvisa ipapa mwari vawedzere zvakapetwa. Kana vamadhimini azaungana mari dzivatumira vachaunza evidence tichakana ipapa papeja. Thank you very much. Varipo here vamwe vanoda kutaura guys kana kuti hapana? Hanzi hapafoneki, bhangu aripo. Okay. Uyu hanzi handigona kufona nekuti bhangu aripo. Ngadi afona hake. Bhangu aripo haafoneki. Aripo here mumwe anoda kufona. Kwa zvaflada pamaketi zvimaslenda zvimazuvano vanhu vakuita banding ukutodarika futi vanhu vakuwedzera vakawanda iwe. Ya zvakaoma. Hanzi zvimaslenda zvaflada. Apakaipa. Ndosaka vanhu vakutenga mapirisi emagaro. Ndosaka vanhu vatengesa mapirisi emagaro vari kuita mari isingaiti namba dzipi. Shamisa ngoma namba ndandakapina apa. Shamisa ngoma ndakakutsvaga kugweruku ndichida kukusapota. I wanted to support you and I didn't find you. Handina kukuona. Ndakatoti munhu wemabhega, musikana wemabhega ari papi. Ndikakutsvaga. Kuda ngo singatengesi kana kuti chini ndikakushaya. I wanted to actually support you. Zvandanga ndataura panapa kuti ndida kukusapota. Ndaida ngokusirawo ka $30 ke kusapota, but I didn't find you. Right. Guys, aiwa dzabviswa paziswa yamukoma adi. Paiswa yamukoma adi. Hanzo mwanorara kubowa chete ndasongafone bhangu aripo here. Aiwa bhangu ari pazviti unovata wakaviwa. Ndasuka todzipa ukatofuma ukatofa mangwana. Azviti. Alright guys, ndakwenda. Regai tigwere taura mangwana. Zvino unozati guys kufila worthless kana kufila powerless kuti mangwana titoda kutaura nyaya dzemu bedroom no under 18. Tikudzidzisa vanhu vari kuabuswa guys. Zvobetserei. Kana ndimo guys zvobetserei. Totaura pana pachidzidzisa vanhu kuti vakapinda mamarriages so mudzimba so mudzimba so vanhu vachiitikwa zvinhu zvakadai. I saw you that you were in Zimba. I thought I must go kwero. No, ndaiveko ndakatokutsvaga ndikakushaya ine ndogoziva kuti club shumba ndeipi. Ndakaona pana baba ndakaona kana iri club shumba kutsera pakona vanotengesa ma hot dog so baba ivo vakavabvunza ndakatova support. Vandakatoti budi I applaud you for zvamuri kuita izvi. Varume vashoma vanotovasvika nguva dzino idzi vari pano. Ndikatova support ndikatovatengera zvima hot dog zvinokwana kuti 10 zvandakangotengera vanhu so vandakwana vari baba waipapo. Kana ari murume wako maybe. But you are gossip. Alright. Aripo here guys mumwe anoda kufona kana pasina guys ndakuinda zvichaita here live guys mangwana yekuti tinoita live yekudzidzisa vanhu vari kuitwa izvi mudzimba kuti vanyatsokuabhuzwa wese. Nokuti kutodzisikwa yakataura zvemubedroom vachidzidzisa zvemubedroom vanoabhuzwa wese. Kunzi ita zvakasvita kwakasisimeri ikoko. Ita zvakasvita kwakasisimeri kurumidza kuzviita izvozvi zviite zvakasvita kwakasisimeri zviite. Zvinenge zvisingasaitwi murudo. Zvinenge zvakuitwa mukufikisa munhu. Zvinenge zvakuita mukufikisa munhu. Zvinenge zvisingasaitwi murudo. Kunzi datiwo ndizvami nditeerera izvozvo. Kurumidza kukwira apa uite. Kwira, ita. Hazvichaiti. Yatove abuse. Venge mengachiti nasi Catherine, toita ne Friday. Venge mengachiti ne Friday. Iko zvina ndi vana vacho vavhura. Saka we have all the time in the world. Handiti, vana vacho vavhura. Masikati tisora edu tiri busy. Tichita edu zvatichita mabusiness edu tichimhanya tichita zvatichita tihasla. Time tipokana pamwe ndikuchipisa sake mapisira kwati nasi kwandipisa ndademba ndenda zvisina mbovhera ndamudampa ndashigarira ndadzoka musoro uchita kubanda kutema ndikata zvokumwa magrandpa hanimon kuziva ranga riko nasi kuchita kupisa mai mwana kwakusingaiti nasi kupisa chaiko ndinazana kuzvigarira nangoya nazvigarira palife pano
ndatoita dumba live kana uchipisa handidi kubuda kudaro isusu tozvishandira kaisu ndobuda pandoda iwe ameji ameno jaka vlogs iwe imboita utimboyanza kumuza unoisa page yako who told you to put your link here better like utereza kuningira don't put your links here delete izvinizvo ningikiri shumbresi delete izvi malingi chukana nemunhu delete chukana nemunhu mona so guys ndakuinda hangu tobatana mangwana tichitandara tinge tiripo under 18 ndakutoitya mai mwana munhu zvaanopinzwa bhisi nokuti vari macho ava vachatembeki but zvisinei tozongona timangwana tamukasiya nditika pane Cape Town apo guys epakapa pachikoro chikunzi Sunshine apo uyo anonzi chirombo uyu ari kuchirombo ari kuita basa rekurepa vana vechikoro achivatana nechikoro principal wechikoro achivata vana vechikoro achiabhiza izvi kune hondo nemaparents uko izvozvi chirombo yendu tozvakatomira mapicha saka ari kutotiza avhara chikoro ari kutiza ari kutsvakwa kuCape Town uko ari kutiza animaona kuti ati vanenge vamuona asi ari moko ari kuonekwa muweni bhegi imomo vanenge vamuona mukurumidze kubata munhu musamukuvadze mubate mukande kumapurisa chete mubate mukande kumapurisa musamurove munomurova akafa bikasira yangozi mukaenda kujeri kana mamubata batai munhu musunge makumbo nemoko munomupa mapurisa adhilei naye chete umeona so guys morora zvakanaka kwete mai vandifonerawo nhasi imi zvikuitika nevana kuchikoroko mwana wakapinda musatanism vabereki normalize kutora mafoni evana muchitarisa magroups ane vana tarisai magroups ane vana venyu mumafoni tarisai magroups mwana akamiswa ropa achinzimwa ired wine after atozopedza akutomwa ndopakanza test ndeblood mwana akakuita zvinhu zviri weid kumba uko antimuona ajoiniswa nemafriends normalize kucheka mafoni magroups evana kuti magroup umu mune zvii zviri kuitika magroup akutaura nezvei magroup acho ndechi because zvonetsa kuti futi mutore zvemafoni because samwe manoita mahomework nemafoni acho animaona vanoita mahomework nemagoogle waya saka zvinonetsa saka pari trick ingoita kuti mugare vabvise mapassword mugare muchidongorera kuti chichi mukambona kuti mapassword evana vanenge akaiswa password kuti chero kada kuidiyawo ikireki inenge akazoiswa password kuti inenge nemanhamba kana 15 chekuti noshori naye mwari anoziva nemusoro itai muchivhura mafoni aya muchidongora muchiona kuti munei muzvimagrupu zviri kuitikako muri kuzvinzwa kwaipa kushoko kwaipa kunzoko kuipa chaiko saka guys morora zvakanaka ndika I love you so much take care of yourselves may God bless you uya kuda kuedwa ndiana kuti ada kuedwa gaitimboedha magumbo ada kuedwa tizoda kuda kutaura kuti chi sati ndaenda zvangu I'm trying to aid you girl namatrai vana ndochokwadi chiripo namatrai vana venyu namatrai vana okay saka guys morora bwa ndikatobatana